there is fire in the mountain. Zvina zvina kumira mushe muri yeZimbabwe iko zvine zvitiri kutarisa tumadhara tweZANU-PF chiku kuda kuta kungengena vana vadiki vakomana regere mari ine chitema mari ine chitema right ndikutambira word in the street iri kupisa iyo pari kunzi ZANU-PF secretary for war veterans in the Politburo Douglas Moto Mahiya 60 tied the knot with his 24-year-old sweetheart over the holidays. Congratulations, comrade Mahiya. This is word in the street. You know that ndafunga ona panda paona njiji. Pane zvondatanga kufunga. Pane rudo tafira. Amadara, they are living their best life in Zimbabwe and my youths are suffering. But one thing that I am not sure about, tikutarisa jokes aside, because pandatoona statement iro ranyorwa pane zvinhu zvandatovhiringidzika nazvo, because isusu we all know kuti Douglas Mahiya anonzi he's a war veteran, pari kunzi ndo varwi vehondo yerusununguko. handiti tese tinowirirana kavakomana vachitaurirana, but let's be very honest. Onaika inini ndichitaura nyaya idzi ndagara ndinoziva kuti imimi vanhu vanoteerera nyaya idzi hamusi mabalance. iwo wakatonditariswa daiso hausi munhu wechibalance, haunaopusa iwo uri munhu anoremekedzeka. ndakatokutariswa daiso ndakatosangana newo handiti iwe ndinoti imi ndiri kuti muri munhu ari so special. amumbofe makata pfungwa dzakadhakwa zvekufunga kuti Mahiya panapa according to this statement ari kunzi Mahiya is 60 years old. Inini ndatotanga kutobvisa takutombosiya nyaya yekuti ari zvekudyana netumabhebhi twawo tovana tudiki kuti we talk about it, because idzi nyaya dzekuti dzagara dzinongoitika muZANU-PF. handi makaona pape paitonetsa nyaya chinzi hanzi top soup for chichi top soup for ed chichi kuti pari ngodiwa tovana tokanaka tumapombi chete. ndikangoti this one is the craziest idea. auya neidea iyi kai ane zvaari kutraya kuda kuita, but hazvina basa, tichazotaura nezvayo. kana Mahiya ari kunzi ane 60 years, hondo yacho akairwa rini? Because now patiri nhasi Zimbabwe tikutoziva kuti patakapedzera kucelebrate independence it was 45 years, takutopinda mu46 years independence now ndo patakutopinda. saka ngatimboti 45, saka tiri kuti pa 60 years minus 45 panosara 15 years. ndo apa pakainzi yapera ceasefire zvapera pano ndo payakaperera ningiriki nanditi. Saka are you guys telling me kuti Mahiya pakaperera hondo muri kutiudza here kuti angane 15 years? Saka kana angane 15 years hondo yacho right payakatanga angane makore mangani? imi munokwanisa here kusenda mwana wenyu, muzukuru wenyu kana mwana wenyu chitodla chidiki chocho choenda kuhondo chine 10 years kana kuti 9 years izvezvi? Can you do that? Saka if this is true, because onaika inina I don't like nyaya kutaura kana kurwaimba takavika mpini chitaura tichitendererana tichete sei madhara yanga amiswa. We don't like that. Totsvaga list ravanhu makore avo chaiwo chero anoboti hey inini makore ake ndekubhora ndekuchichi. hakuna war veteran anorwa anoti akaenda akarwa hondo akuti zvesu anotaura kuti I'm a war veteran ndine 60 years. unonyepa. ungatori mujibha kana kuti ungone zvimwe zvinhu zvawaitoita zvokuti unofanira kungo respect for that, not kuti unobva utoenda top position ubva utonzi like Mahiya. tine madhara akawanda vekuti vakuma 90 years vakuma 80 something vekuti totaura kuti ava varwi vehondo yerusununguko havana kana sendi revari kudya, yet with people like this one ari kuenda achino-celebrate life achinodya tovana tudiki tumatodla tutiki iwe vana vadiki ava zvokutonzi 24 tutozvinzwawo ikoko. maybe she is 19 if I'm not mistaken. ndakatozvitarisa inini according to my understanding. kutonzi mudhare guys chii chakadaro icho chichi? ndo mari dzacho dzenyika idzi inenge yaita kunaka yakuta kububunywa mari yenyika so. youth yacho tarasikirwa zvechokwadi. youth itarasikirwa. I don't think kuti izvezvi pane youth yacho iripo apa pane ari kumbofunga kana kuti future kunei, because vakutodanana nema ancestors.
all because of money, all because there's no opportunities. There is no opportunities zokuti munhu angadanana nemunhu wezera rake weage inoita kudhonzerana, because zvimadhara izvi kana even let's say he's 60 like zviri kutaurwa zvacho, he must date someone ari around 45-50 zvichienda, tsvagawo zvimasingle mother zvakafirwa zvichingoenda because kutoraura pamaketi kwezi ticharore generation yacho iriko unotora aniko mabasa acho zviri kutonetsa muchingodya mari dzacho zanpef. This is not right kana dziri dzonyaya dzacho guys, honestly speaking. But mudhara weko mudhara wada kuinvestigate ko kana ari kunzane 60 years zvekudanana kwavo it's a topic for another day. It's okay, ngavamboita zvavari kuita because rudo runongomera muti zvinongoenda zvakadaro for reasons. Tinotozoda kuti totozosangana navo tozotaurawo dzimwewo nyaya dzekuti dzinozotaurwa. But if Mahiya is 60 years guys, I think for now you know what to do. Zimbabwe tine basa kana muchiri kurangarira statement rakasiya rataura naMugabe kuti iwewe neni tine graft, tine basa rekushandira nyika rekuti tiite something about it. Ini pangu ndasakura ndazunza mhuri yeZimbabwe iva ine zuva rakanaka.